Pama flats okuinda ku pa Benson flats, ma flats okuinda ku Nankire, ku Main Street. Pafugwa vanu 3 vakafa ni girlfriend 1 kafa. Boyfriend mweona pana girlfriend, pane mwe boyfriend. Saka boyfriend yanga iperekedzwa nekombi nemashamwari acho. Ari maviri. Ava ndokusara kugara mukombi. Boyfriend ma friends emwe boyfriend. Iya boyfriend ndokuinda kuita zvainoita ni boy ne girlfriend. Sapa basvuka mwechi mwe boyfriend yacho. Yazvo ndo zvirikuitika ndokubva yafira mukadzi ndokubva yafira boyfriend ndokubva yafira ma driver nomwe wake vanga vamuperekedza vaya ndokubva yatisa.